bato reZANU-PF rakaita kubumbirwa iko zvino nehasha vari kushaya kana pekutangira. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates. Nhasi ndiri kudzoka nenyaya panapa iri kutenderera yandiri kuona iri kutaurwa nauyo spokesperson waMnangagwa anoitwa George Charamba ari kuti ANC must begin to flex its muscle. The best strategy in any GNU is know how when to end it. Ndo mashoko avari kutaura mushure mekunge vaona bepa rakataurwa naFikile Mbalula richinzi DA is welcome to leave the GNU. Ndo mashoko ari papa. Saka chiri kuzoitika ndechekuti chaita kuti vate kutange kutaura mashoko iwayo kuti ANC inofanira kuzosimba nyama kuti izokwanisa kuziva kuti yopedza sei zveGNU izvi. Inyaya yakaitika nezuro DA iyoyo ndiyo yakabuda ichiti ma-election yakabuda ichiti SADC summit kana zvichiita ngaimiswe, ngairegedze kuitirwa kunyika yeZimbabwe, yochinjwa venue yoitirwa somewhere else kusiri kuZimbabwe. Ndo mashoko akabva nekuDA yekuSouth Africa. Vanhu vakawanda vakacelebrate, vakafara nezvazvo, asi kubva ipapo takaona vanhu vakawanda veZANU-PF vaisimbotaura kuti tichazodai, tichazobatai vanhu, tichazodidi. Vamwe vachitoti aiwa tinogona kutokubuditsai mweya and stuff. Vakabva vazonyarara, vakaswera vatonhorerwa, vadirwa mvura, vakungopusa nekuti zvakavaremera futi kuti vakwanise kupindura, nekuti DA yacho iri muGNU neANC vanenge vachitaura vakamirira on behalf of government. Saka ndizvo zvakaita kuti vabve varamba vakanyarara, vakangopusa, asi vakutonyebedzera kupa ma-advice kuti kana zvichiita ngavazive kuti vachazopedza sei hurumende iyi yemubatanidzirwa yavakangwerikana vapinda nekudawo kwezvikonzero kwemavotes akaitwa kuSouth Africa. So ndiri kuzoona vanhu vari kuzodzika nenyaya iyoyo, vari kuti ANC yakabatwa zvesize apo, even ika collapse GNU vakadzokera kuelection, ANC inotorohwa neMK zvikatoita wese. Vari kuti ANC cadres are not madununu to the level of those across the Limpopo. The interests of the people at heart, people first, hence the GNU. Vari kuti kiki nekuti makarova vanhu mukatsiurwa, saka chimonya chenyu moda chitadzise SA kugadzikana. Nekuti imwe nyaya iripo futi muZimbabwe, kutaura chokwadi ndechekuti vanhu vemuZimbabwe vari kushandisira hurumende chimonya chemubrain, chimonya chemupfungwa. Iyo hurumende iri kushandisa chimonya chepanyama chekutoenda vachitoti takutokurovai, tatodai so, tatokusunga. Ndo zvikuitika muZimbabwe. Ndo mamwe mashoko ari kubvawo futi nekune vamwe vari kuti if you didn't know, dununu kuSA kwakasiyana nekwenyu kwa Mpino Wasotoka. ANC will not regain political power until it becomes extinct. Vari kuti they should come to Mutapalands for orientation. Vari kuti ANC yatoneteswa. Vari kuti protect the freedom, empower the black majority. Vari kuti is it a GNU or a coalition? South African urikumboti chiko nai Donza Msoro ndozi kubvunza. Vari kuti don't divert from the crisis at home. ANC lost the election and openly admitted and accepted it. The SADC summit has proven to be not walk in the park. The world is watching and the citizens will free themselves. Ari kuti gwendo guno mucha tamba kongonya chitembere mono. Vari kuti Helen Z truly believes DA is ANC in its pocket, the Boers supervising the narratives. Unfortunately, ANC is not ZANU-PF. After they didn't get the majority, they didn't use violence on the people. They put citizens first and did the right thing. 5 years down the line, GNU will be intact. Arikuti koramba chitaura ka zvaitaura nezuro uchiti uruda kubuditsa vanhu mweya. Arikuti they can't escape coalition partners that will speak against your mafia. Arikuti Ramaphosa lifespan and blood pump as the president is being sustained by DA. Arikuti GNU must end because Gogo Helen Z is processing
you Mwarukuti, unfortunately ANC is not ZANU-PF. They understand how to keep the country moving. They will never take your route, brutalizing fellow citizens to remain in power. Their GNU was negotiated amongst themselves. Our GNU needed an outsider to facilitate it. Selfish leaders we have. South Africa is not Zimbabwe winner. Fortunately, their numbers do not give them such liberties, and there is no partner that they will get who will support the road to the north of their border. EFF doesn't support your BS, MK doesn't support your BF. Your support from SA is now running on thin ice. When you expect others to have your narcissistic tendencies, stupid ones for the matter, just know that you are a public menace and your level of insanity is gone rogue. Ndo mashoko ari kupindurwa kune muchinda uyo Donza Msoro kana kuti George Charamba anofamba anoshandira hurumende yavaMnangagwa, ari mutauriri zvekare wavaMnangagwa, ende iyewo azombotraya kuda kupindura nevanhu achiti muri mushishi rwekupenda magaro madunhu evanhu, muchafa muri marombe, vamwe vachibudirira muri mastupid akutodzokera vanhu akupindura. I don't know kuti vanhu vari kupenda magaro ndanani, asi vanhu vatiri kuziva vakarohwa. Iwe papfungwa dzavo vanenge vachiti kurohwa kupenda ndo zvavari kufunga, and I don't know kuti vanenge vakazvipendera muchitokisi imomo vakafamba nependi here. Atinyatsonzwisisa kuti chii chinoitika, but muri Zimbabwe ndo nyaya ndava nayo ndakangokubatirai tichingokavha zvese zviri kuitika mutipot country yedu yeZimbabwe, kaZimbabwe kauchi, kanyika kanonakidza. Kana uchakutanga kusvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Takachibata kuti G. See you next time.